vanhu vanga vakokanaka chini havasvikeri vanhu vacho kubva kumhiri kweroti kwese ukwachita ruzha rwakadai so ndiendee zvari mwana wangu jeki ndigendionewa ewe jeki ndo mashure atwa unondiitira nhai mwanangu chicho chicho kundiunzira panapa ichi nonozvidzosera kwasitora asi mukutopopota ndikutopopota pinokuwadza nekukuiwe ndiri mai vako ndakakutakura muangu munai manzi dzakakwana chazaunezvizipiswa zvinozvimuroora wavashaiva varoa neunhu mano yakatakatshazi kudai aaa kupfeka aiwa unazvondidonauko Mamzimi mnaba moda moda nizolera kubi kozo mireka sosone mu aiwa kumutsi una wako sai mamzimi mnaba nizolera kubi zina kubi No.